muri Zimbabwe akungokopawo zvakanaka kubva kune vamwe vanhu aiwa kunongocongratulatiwawo so kunongorumbidziwawo so ndokuti aiwa pane madevelopments anoshamisa aitika paineighboring country nyika yeZimbabwe yeZambia vanhu vashokeka sarapinda mashoko anobuda nyogwa nemapictures abuditsiwa zvokuti aiwa nyika yeZimbabwe kana vane godo vaive vakugwadzwa nobva vasubscribe like kuti on the bell icon zvamuri kuona mapictures akaenda Hichilema anonyora achiti fellow citizens, yesterday we commissioned and handed over the newly constructed Hichilema District Hospital in Hichilema. Today, August 22, 2024, we are proud to have similarly commissioned and handed over the Chamboli and Chimwemwe Level 1 Hospital to our communities in Kitwe. Our government is committed to delivering services to ensure better lives for our citizens. We prioritize providing healthcare close to the community, and these hospitals embody this promise. They will be beacons of hope where healing takes place, lives are saved, and hope is restored. Mapictures samuri kuona muri Zimbabwe ayo amuri kuona kuti aiwa equipment panapa iri kutabwa nezvayo iri very advanced. Honai mishini iri panapa tikuona aiwa nemaambulances ari kushoyiwa. Tiona kuti aiwa madevelopments ari kuitika nyika yeZambia aiwa ari very massive. Tiona kuti aiwa sinyika nyika yeZimbabwe we are facing machallenges nokuda kwevanhu vari corrupt vari kuluta mastate resources vachingoisa mapockets avo vachingoisa kumafamilies avo. But kuona kuti nyika yeZambia inoita madevelopments sezvamunogara muchikuziva kuti aiwa nyika yeZimbabwe ine maternity theatre 1 yakavakiwa around 1977 hapana kuzombovakiwa imwe, vanhu vari kufa. But kuona kuti aiwa nyika yeZambia iri kuendera mberi. Toona nyika yeZambia nyange zvayo ichiopposa nyika yeZimbabwe takuona kuti inoopposera zviripo. Tudze mafukiro enyu muri kudiwa musoro pechitiko izvi vinangome section medu tusana subscribe like pachino turn on the bell icon.